Kuita unge zvinoita silent killer. Aiwa zvetakutotaura fana zvizvo tikatazana silent killer fana zvemanje isusu tutotaura zvekudhara saka zvamanje kudhara zvamanje kudhara. Hoyo nhasi tinani kwapo tina Iga B maiziya chimudhara chekupiko Iga B chimudhara chemamutare muruziya. Alright. Tikataura nemarokesheni katina tikutaura zvekunyepa but tutotaura mutare yacho mutare ukatobata Iga B obvious motongoziva kuti ayo achibaba. Alright. Ndakakurira half maraw areas half mutown. Alright. Maraw areas ndobva pachitora padhuze apa pajindwa. Alright. Town munomu ndongobva hangu musagubva. Alright. Now ndogara kuNatview. Ndokubata ndine mageto youth ikoko. SK mushamukuru. Handiti hayo muri unatsorakidza kuti muziva zvamukuita. Ndikuona makarowa combat saka ngebasa ngoma dzagara dziri mumwoyo kugara nekugara plus hatitosii ngoma hazviti handiti chinhu chagara chiri pamwoyo chinopfeteka ndechiri mumaoko kwete chiri mumwoyo maiziya handiti nice right. Munganditaurira kuti makatanga rini zvekuimba uye munoimba musambopi? Right, chinhu chekutanga inini ndichitanga music ndakatanga music ndichitedzera mamwe maartist zvinhu zvazvingori mandiri ndakambosvika patime yekutedzerera masongs ana Pastor Manyeruke tikatedzerera vana Tuku patime iyoyo taitongokura because ndo music yakanga yaitoriwo patime yatakakura isitiri wapfana kuchirungu kuti taitozwawo vana Michael Jackson time yacho ainetsa ndiana 50 cents tichitoteerera kutozwa kuti haiwa tichiwa zviri matiri because most of the times pandaimbosvika pakunguva yekuti ndiri ndega ndaitozwa kuda kuramba ndichidini chingoimba saka apa munoimba nziyo dzaMichael Jackson munoimba musamba upi? Zvandoita manje pangoma manje ndinomixa ngoma ndomixa ane fusion artist zvekuti chero sungura ndoponda chero amapiano izilo rhythm rikangopinda badzi zvandongoona kuti izvi zviri nyore kwandiri yamamaina ndoponda. Alright. Kuti zvemafani kuita unge zvinoita silent killer. Aiwa zvetakutotaura fana zvizvo tikatazana silent killer fana zvemanje isusu tutotaura zvekudhara saka zvamanje kudhara. Alright. It's okay. Makatanga rini kurekodha? Makamborekodha kaimi tokuziya iyi. Kurekodha pamwe pacho takatanga tichiita zvemabackdoor studios mugeto munondoziziya ende ndakatanga kurekodha 2008 ndichiita zvimwe zvimaalbum 2008 tichirowa nenhamo imama kutoimba paya ndanga kutopinda mustudio paya. Alright. Saka pendakatanga ipo papo zvazviri zvinhu zvazvichiri low unongoziva zvinhu zvinazviri zvebackyard namuchingotorerwa mare otherwise nezvinhu zvisina quality yakanyatsa kuita low chinhu kuzosvika patime yekuti zvinhu zvakufamba zvakadini zvakanaka wautanga kupindawo mastudios akafanana nakunashe studios ende zvakukosha. Alright, tingapedza nguva yedu kutema muti tichiziva kuti tirikuda huni apa toda huni chimbotibatidzirai kaka freestyle kana kahwani tibva not to cry out now we are put on the big light I judge me pride somebody go down there Sunday when the big key on a Monday when I'm on a Tuesday no be down studio on a Wednesday no can see the weekend on a Thursday no be the interview on a Friday when I'm judge you on a Saturday every day same way can't be blessed somebody go down there Sunday no be the key on a Monday when I'm on a Tuesday, no be na studio on a Wednesday, no can see the weekend on a Thursday, no be na interview on a Friday, when I'm on a Saturday, every day same way, same way again. Because I'm a star, really wanna use my ninja juggler, and I'm even if you watch and kukula, you can be a imam na buda masra, wango mandaipa, hapana chekumirira, ichawaimbira mabanza chidaira, inowahimbira wesa tachitambira, akichadzoreka ndichabanika ndichabanike wayase.
Alright, munotarisira kunge muri kupi in the next, ngatingoti in the next 6 months. Right, izvozvizvi starting from now ndakatarisa hangu maprograms angu andinawo nengoma dzangu pamberi apa ka 6 months ndotarisira kunga ndatofarazi ende maviewers munofanira kuteera muchiona kuti aiwa munhu uyu kwamutarika une zvaanotoita. Ya ndine zvandoita ende ndinotoda macollabs akati simbei akati wandei. Muda macollab nani? Macollab ndoda Chero artist. Chero namaicharamba Chero makungwazi. Rawi. Ndoda naye. Mutoda naye. Ngwere kona kune Ngwere. Mutoda zvese nengwere dzacho. Ngatipinde. Dai ndiri ready. Okay. Ende muziziye kuti ndiri ready. Zvazvikwa imboiga.